Bura. Bura bura. Bura. Spend it. Abre ele me setro. Era. Abre spend it man. Yani amagargo. Amagar kupi. Iwe buda iwe. Unzi buda iwe. Buda chone. Spend it John. Unzi unodai pari. Iwe unodai pari. Unzi iwe unodai pari. Unzi unodai. Unodai pari. Joro ni kasi. Unzi taura nini kasika. Unodai pari. Unzi unodai pari. Eh? Unzi unodai pari. John, spend it. Hey, taura ni. John? Unzi bunzai hama dzacho. Titaure nemweya uri apa. Kuparadzwa unyarazwe. Yakwana nguva yekupona. Urukudei. Diwani. Taura kakuti diwani. Taura kuti diwani. Taura kuti diwani. Diwani. Kuingotaura kuti diwani. Taura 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 kuti diwani. Audi? Sei usingadi kutaura. Nemake usingadi kutaura. Sei usingadi kutaura. Urukudei. Mukudei. Imbwa pakudi. Taita mbwa taita sei. Taita sei pa umbwa kwedu. Chi, yakodza